To be honest with you, handisuda kukombeya hangu vanhu vakazvagwa zvakasiyana, but katakutora chokwadi zodzo ramunotaura kuti zodzo ka ina handiriwoneni because vese vari tuna Mnangagwa ka if you check their history, kana muchiti Chamisa nezodzo, Mnangagwa nezodzo, because Mnangagwa kubva kudhara zvakatombotaurwa kudhara, even mumabhuks aMnangagwa asati atombotonga inge iri mhondoro hombe aitozikanwa. So in their way yekuti vanhu vehondo nechika deserve it. Okay, tinoona Chamisa kwanga ari nepozeni yanga ari to be a president hazvina kumeka sense. Munhu akabvuta chimuti ende vanhu vakazviignore because vaiti vanoda wechidiki vaneta nezviripo. Okay, so takutarisa kuna Mnangagwa dai kuri kuti haana kubvisa Mugabe, dai asina kutonga, handiti kachida kutaura chokwadi. Saka hatingati noda kuti Mugabe akafa, that's why Mnangagwa akwanisa kutonga, because Mnangagwa akatotonga even Mugabe ariko ende akamubvisa ndobva atonga. Hapana zvakaitika kwaari, haasi mwari Mnangagwa. Saka munanzwa kuti nyika yese yaya nekunamata kuita vanhu nekuchema kwavari kuita, mwari haazvioni here. Sometimes tinopuwa munhu atisingadi ende tigogara naye tisingamudi, but ndo way of life yedu. Uyu mufana uyu tomukombeya kuna nyingirikini Chamatama. Chamatama akabharwa hembe, akabharwa kana musoro. Zvese zvakaita Chamatama hasati azviitwa mufana uyu. People they try kuda kumusanganisa, but Chamatama akasanganisa akawanda kumana, but haana kugive up. Aingoramba ingoti pamberi neMDC ende zvaioma. Nguva yaya kwairohwa munhu, kwaibharwa munhu. Zvamakutsvaka izvo kuti pandotsvakwa munhu kuti arohwa kutiwa nemedia, pakusina media but vanhu vaitsakatiswa kwanzwa. So ruling party iriko so far haina that much takachikombeya nenguva yaChamatama. Okay, so uyu Chamatama akafa ari munhu akashinga, pozotera apana vanongozotora akabudaona kuti zvezviri zveropa zvesimon blood. Tasai matwist and turn akaitwa pamakore mashoma shoma iwayaya, tasai zvaitika mudara, tasisai zvainatsokuitika. Kaona munhu ane way yekuona zvinhu different, you see kuti hapadi kuchinjwa pati, panoda kuchinjwa life yevanhu. Shanduko inofanira kunge iri shanduko yevanhu. Manje ari kutora zvinhu personal, even slogans dzichitaurwa dzonzi chete chete, triple C, Chamisa chete chete, pachizungu chigumwe 1. It's a one man band thing. I don't think zvinhu izvozvo zvinoreva kuti citizen coalition for change ndezvake iye zvemusoro wake, because anoziva kuti akamuka akangoti redi vanhu vosomotevedzera, meaning musangano wake musangano hauna value. Dai musangano wanga une value ka akudza chokwadi chinhu chafomiwa chinzi ndechevanhu, hachichinjwe nemunhu 1. So zvinganza nesimba rakaita sei, wazvinzwa mudara, hauchinje chero zvikanzi zvaita sei. That's why muchiona mwanhu ane mabrand mahombe vachiramba vari pamberi, because havachinje. Vangangotengesa zvavo zita, yes, but zita roramba ichingokambena. Izvi zvokuti mochinjwa peye towards maelection, pasina kana maelection, pasina chiri kutyisa, mochinja futi. Takuita macolors here kuzimbabwe.